Chakaitika naye. Mota yaita sei? Andisi mota. Iri kuita sei mota? Dokera moto. Mota yani? Mota. Yani? Ndakatora. Ndakatora. Yakatora? Iri kupi? Iri kupi mota yacho? Ndakaingi. Iri kupi mota yacho? Yakaenda kupi mota yacho? Yakaenda kupi? Mota aitengesa mota. Saka aitengesera kupi? aitengesa mota isusu pedu kuguruwe ndokatati. Anditi. Saka mota iyi wakapiwa na Gulezi. Ina Gulezi kugara muraini mwechete. Saka wasinza aite sei mota iyi? Atengesa mota ya Gulezi. Muri kuita me. Akatengesa mota ya Gulezi, akapiwa mota ya Gulezi. Aona baa. But anozokwanisa kuziita sei? Anozokwanisa kuziita sei? Tadzosei mari. Mari. Ndakati kochiwa chikuitika zvikanzi uyaone zvaari kuita. Bosi angasina chinobatike. Vanhu vangari kwanga toratidza kuti mubata. Ndokusika ari kuzvikwenya kwenya. Ari kuda ide. Ndakati kochiwo. Zvikangoti mota. Apa Gulezi angambondiudza. Itai kuti mukoma nyade sei? Titaura nezvinhu zvakanaka ndidzosei zvangu zvakanaka. Chakaita kuti muye kwasekuru kude chi ine chakaita kuti ndiye kuna sekuru kude ndakauya kuburikidza nemotikari yandakandasirwa nemurume. Motikari yandakasirwa panhaka yemurume, motikari yaifanira kundipatsirwa inini nevana kuti vana vaone kurarama. Saka motikari yakazenge yaane dambudziko. Ndopandakati ndiite sei nditengese motikari. Mukomana uyu akurwara uyu ndobva amai guruchi inini ndo basa rangu randinoita. Ndipei motikari ndiite sei nditengese pano aritoda motikari izvezvi. Ndobva ndaita sei ndamutrasta semunhu wandaiziva ndaigarawo padhuze nemunin'ina wake. Ndobva ndamupa motikari nebhuku. Aenda kunotengesa motikari, mukomana haana kuzowanika. Kuzoenda pamba pake ndichimutsvaga zvanzi aiwa airoja pano, anga asingagare pano. Kumufonera, pamwe pacho aitodaira foni, pamwe pacho aingobaya green button, foni haina ari kudaira halo, mukomana haasi kudaira pafoni. Ndobva ndazotaurawo neshamwari yangu. Shamwari yangu akati ndine munhu wandinoziva, handei. Ndobva taenda kumushumbi. Taenda kumushumbi kwasekuru. Sekuru ndobva ndandovatsanangura nhau yangu. Sekuru akati muzukuru washinga here. Ndikati chokwadi sekuru ndashinga zvino ndiri kutambura nevana. Sekuru ndobva vandipawo zvavakandipa. Vandipa zvavakandipa ndokuenda kunoshandisa mashandisiro andakaita. Munin'ina wemukomana ndobva azouya akati mai guru ndafonerwa nevamwe vari kuti mukoma wangu akurwara. Chii chakaitika? Ndobva ndamutsanangurira. Nini mukoma wako ndakamupa motikari nebhuku achiti anonditengesera asi haana kundipa kana senti. Munin'ina wacho akati saka toita sei mai guru? Ndikati aiwa imimi ndirichazozvikuita kundidzosera motikari yangu kana kundipa mari yatataurirana kuti 2.5. Saka mari haina kubuda, motikari haina kubuda. Ndozvakandipa kuti ndiuye kwasekuru. Mungarangaro zvipane nguva yakadima ningirika manga mauya kwasekuru? Ndane 2 months. Mane 2 months. Right, tikataura nemunin'ina wacho. Sekuru tumba. Asira. Apa muri kunetsanana nechiwe chii chiri kuitika kwaari? Hatitaure zviri kuitika. Chii chiri kuitika kwaari? Ndiani wenyu imi makambata? Ndiani wenyu? Ndimukoma wenyu. Chii chiri kuitika kwaari? Ndakangofonerwawo ndichitonzivawo nemukoma wangu kuno zvaari kuita kuno. Akatanga achitanga kutokwenya achita zvaanga achita. Anditika. Saka zvazodaro ndakazosvika kuti mukoma chimbo chikuitika. Hapana.
Hapana kuwirirana kana kudzidzisana kwatachaita. Panguva ichoyo. Alright. Because nguva ichoyo ndanga kusikachikwira zakutoita zvizvi. Pamwana wamwana wachinyoto murowa waita sei. But ndazosvika ndori musadaro. But nyaya ngeripo ndekuti mukoma wangu ane madziri aita. Right. Anditi basa rakaita ngokuti mukoma muita basa reni. Mota aitengesa mota. Saka aitengesera kupi? aitengesa mota isusu pedu kuguruwe ndokwatati. Anditi saka mota iyi wakapiwa na Gulezi. Ina Gulezi yogara muraini mwechete. Saka wachinza aite sei mota iyi? Atengesa mota ya Gulezi. Akatengesa mota ya Gulezi, akapiwa mota ya Gulezi. Aona baya. But anozokwanisa kuziita sei? Anozokwanisa kuziita sei? Tadzosei mari. Anditi so swa Gulezi azosvika kuti mnyati zvagawa. Nekutsamwawo because Gulezi ishirikadzi. Anditi saka ndazosvika kuzotsamwawo nezvinhu zvaitoitika ndichitotaurawo ndakatombotsamwa inini. But ndakazosvika kuti andichasiya mukoma wangu. Achidaro. Okay. Alright. Ndonyari kunetsa mukoma wangu. Mukoma wenyu munotaura naye muchinzwanana here ipo? Ipo tonomonzwisana. Chii chakaitika naye? Mota yaita sei? Handizivi mota. Iri kuita sei mota yacho? Dokera mota. Mota yani? Mota yani? Ndakatora. Ndakatora. Yawakatora? Iri kupi? Iri kupi mota yacho? Ndakaingira. Iri kupi mota yacho? Yakaenda kupi? Yakaenda kupi? Ndakanisha mudini. Mukoma chii? Takatibatsirwe naye mukuru. Kuda kuziva kuti shoko rakasvika sei kwamuri rekuti mukoma wenyu ari kurwara? Ndakafonerwawo neshamwari dzake dzaanogara because magare taita isusu ine raini redu isusu riri kufrandi vanogara but iye anga taine kusere kwacho anditika ndakafonera zvikanzi uyaone mukoma wangu zvaari kuita ndikati kochiwa chikuitika zvikanzi uyaone zvaari kuita because anga asina chinobatike vanhu vangari kwavangatoda zvoromubata ndikusika ari kuzvikwenya kwenya ari kudaidai ndikati kochiwo zvikangoti mota apa Gulezi angambondiudza itai kuti mukoma nyaite sei titaura nezvinhu zvakanaka ndidzosei zvangu zvakanaka angoti mota but Gulezi akazosabaudzira kuti muchaita sei muchazokana kuda kudzosera mumota kana kuti mari ndima kuzoziya but nekufamba kwenguva ndakazoona kuti mukoma wangu kuti izvi zvaakutoita zvasisizvo nenguva iyi. Saka pamakaona akuita musara kudai makaziva sei kuti zvine connection namai Guru nekuti haisi mota yega yanga aitengesa? Panyaya yemota ndachongofungidzirawo kungoti pamwe Gulezi sekutaura kwakaita bamnini inini kana wasika kundidzosera chinhu changu watoita sei but ndichazoita sei chazonditsvagawo handini mazvona saka ndatamba Gulezi wakanditaura kanditi bamnini is okay hapana problem but inini ndoda chi kuti ndamundidzosere zvinhu zvangu exactly inini nemumota yangu yamakatora ina ndichazomuita sei handiti mazvona. Zviro kuti hamuna kuwana mukana kuti mukoma wenyu anyatsokutsanangurira kuti mota akaitengesa here akadya mari kana kuti chii chakaitika? Sematauro ake izvi zvenguva ino haachakwanisa kutaurika naye kana zvati mota ichiri papi haachakwanisa kuzwisisa bozi zvine zvaatorika haasi kwanisa kutotaurika naye before mutongozoona kana nenyongotona zvaatori hapana kana ukamubvunza mota yazo wangoti mota chete mota ndoda kuene mota pinda mota tiende mota icho ane mazuva. Saka imimi makazoenda kuna mai Guru? Ndikatana mai Guru akataura inini bamini ndakakudza imota yangu ingorowi zvekuda. Ndo zvazoita kuti saka makazowirirana sei kuti muchiteera sekuru Gudi? Nasekuru Gudi inini makazowirirana sei nawa kuti muchihati rwendo rwokuteera kunani? Kuti ndizowira nepakudaro ndakazosvika ndikatana Gulezi toita sei mai Guru handiri mubvunzo. Gulezi wakati aiwa zvamakukwanisa kutamba mnini nemika inini ndokwanisa kuenda kuti tise munzwisise nyaya dzacho but nyaya dzacho hadzinzwisisire pasina chinhu chiripo noenda kuna sekuru mukwanisa kubatsirika. Sekuru anogona kubatsirai but ini handikwanisa kuita sei kukubatsirai but inini handisi inini muri anokubatsirai nyaya dzacho ndiseti sekuru.
imi nhasi mauya pasekuru handiri ndezvipi zvamuri kutarisira kuna sekuru? Zvandiri kutarisira kuti daisi mukoma wangu aitawo right adzoka kuita right ndo zvandiri kumbirawo. Alright. Apa pane mhosva ka yekuti mukoma wenyu ane zvaakaita motikari yevaridzi. Handisi tomboiramba handiti. Kunzwisisa kwandinoita ndekwekuti kuti asunungurwe panofanira kunge pachizikanwa kunzi ava vacho vakauya kuna sekuru Guda ava ambuya ava vari kuzowana chini kuti nyaya yavo yekufambira mota ndeyekuti vave nayo kana kuti vawane mari yavo. Ndizvozvo. Saka imimi zvenyu zvakamira sei tadzokera kwavari? Saka kuita inini ndakukumbira kuti awakwanisa kusunungura mukoma wangu ndakutsvaga bikana izvi zvatori ndinda kutomira kuti ndakwanisa kuwana padiki ndichikwanisa kutiitese towirirana namai guru. Zvakanambirawo zvangu. Regai timbotaura navo. Amai guru ndimi makauya kuna sekuru zvakurwadzai kuti pfuma yandakasiyirwa nemurume wangu yamaida kutengesa. Pfungwa yenyu hatimbodzokerai papfungwa yenyu yekuda kutengesa. Zvinonetsawo kutengesa midziyo inenge yasiyiwawo nababa. Vakasiya vana vangani? Vakasiya vana vaviri. Chakazokupai pfungwa yekuti mutengese motikari ichi? Motikari yakanga yakunetsa mari dzari dzandanga kubudisa dzekuigadzirisa ina handishandi ndorarama nemusika. Alright. Okay. Saka iye zvinezvi mukomana uyu pamakauya kwasekuru imimi sekuru vakakuti mbavha ndinokwanisa kuiita sei? Sekuru vakanditi mbavha yenyu ndinokwanisa kuigadzira. Munoda kuti afe here kana kuti apenge? Ndikati kuuraya kwete ngaapenge. Kana apenga hama dzacho dzarwadziwa vachatsvaga mari kana kuti vachadzosa motikari yangu. Kana vatsvaga zvinhu zvangu vandidzosera sekuru vachisunungura. Right. Ndopati masvika pandandiri kuda manje. Iye zvinezvi mukomana ari kupenga mauya muripo pasekuru iye zvinezvi taurai zvemashoko amuri kuda kuna baba mudiki makambotaura muri mega isusu taapona sekuru ini ndirisahwira tiripo mudare masekuru Gude. Vanova ndo vakakupai mishonga ndichaenda navo kutaura navo. Vanova ndo vakakupai mishonga wekuti mukomana aite musara sezvaari kuita izvozvi. Imi muri kuti kudii kune munin'ina wacho? Inini kwamuri bamunini ndiri kungoti motikari yangu kana kuti mari vana vangu ezvino vakusafa kuchikoro havachaenda. Ndiri kuda motikari yangu kana kuti mondipa mari yangu ndokuti sekuru akwanise kuita sei kukusunungurai. Ndo zvinhu zvega zvandiri kungoda. Ndiri kuda motikari kana kuti mari yatakawirirana nemukomo wenyu 2.5 kana kuti motikari yangu mondidzosera kuti vanhu vangu vakwanise kurarama. Hama dzemurume chaidza kutaura kuti aiwa takakusiyirai upfumi. Saka zvionerei. Saka ini chandiri kungoda imari kana kuti motikari. Ndo mashoko angu kwamuri bamunini. Tisamusati mapindura mashoko ari kutaurwa naambuya. Imi mukoma wenyu muti kuti anga achiita zvekutenga achitengesa motikari ane. Hapana here mamwe zvakaitika zvinoratidza kuti mukoma wenyu agara achitoita chitsotsi kuvanhu zvakasvikawo kunzeve dzenyu? Inini ndichitaura naye ngoti ndodhira. Pana munhu ndihasira ndodhira. Pati kuzoziva kuti munhu ari kupindawo magepa apinda asikazozivi. Hapana vamwe vakabhuya vachikomborera hakuna. Ava si vanhu vangori muraini taigarisana ka. Wakanga watorasa ukati kuti mukomana anoita sei? Handiti mazona. Saka ndazoziva kuti achazosvika pakudhara. Alright. Nyaya yavataura mainzwa vari kuda mari yavo nemota yavo. Zvakamira sei? Ndakutokumbirawo kuti ndakutotsvagawo ndokudzawo nehama dziri kumuri chavo kuti mamiri akaita nyaya kuno pakudawo mari yewani. Bozi mota izvo tikada kuti tese tichadika handifuti chaiwana. Nezvaari bosi kumba kwake chaicha kwakugara kwacho. Zvinhu zvese angakutengesa amusisina chinhu. Mukomanya zvemadrugs ere? Zvemadrugs angasingaiti zvemadrugs. Amerikana angasingaizvoita ake yabada zvemadrugs angasingaiti. Ozitsika yekuti angakutengesa zvinhu zvekumba inoitwa navanhu vanotora zvinodhaka. But kuti ane mota aitwa nemota but aitwa chinyasa kuti munini naona kudai. Ndiye hasi hana mota here kumba iko. Hakuna chi hakusina ana chinhu. Alright, tete muri kuzvinzwa kanyaya. Vari kuti hakuna chinhu uyewo angakutengesa zvinhu zvemumba. Regai timbotaura nasekuru tigozodzoka kwamuri. Asekuru riva rakabata zvakanaka. Riva rakabata iri tinotenda kuti mbavha dai dzaramba dzichibatwa dziri kurwadzisa vanhu.
muzukuru akauya kwamuri achitsvaga kuti ndoita sei nepfuma yake nogarimota yakanga yatorwa nemukomana akupenga. Mambotitsanangurira kuti akauya muchiri kunhingirikino muchiri kumbiri zvinakuteera kuno kufidelity achitaura kuti aiwa riva riya rakabata. Imi nyaya dzakadai munodzifambisa sei kana muriva richinge rabata saizvozvo? Rakanaka. Muzukuru uyu achisvika mudare rasekuru Gude, ndakamuvimbisa zvemavhiki maviri ndichiti rihwa rako rinenge rabata. Saka akazoramba ofona muzukuru sekuru nanhasi handinai chandawana, sekuru nanhasi hakunai zvaiitika. Ndikati aiwa dare rako ndinaro muzukuru, iwewe chigara zvandinoita ini bota iroriya randakati ubike utsvete kunze kuchivanze kana rakamuyiwa ndiri kuziva kuti machinda apinda muyi basa ravo. Ndakazovhunduka muzukuru akutaura neni parunhare achiti sekuru takuda kuya ikoko kumbire muzoti batsira panhau yamakandibatsira iyi. Ndikati aiwa rakanaka muzukuru, asi handisi kumbire ndamuno mudhorobha mukufidelity. Ndobva ndamudzidzisa mafambiro aita. Saka ndo pazosvika navanhu ivava zvokuti hatisati tataura navo zvakadzama kana mudare, nokuti hapana nguva vanhu vava vanditsika mudare rangu. Asi nini ndaona sekutsanangura kwaita kuti anga achikwenya achiita zvipi ndo mashandiro anoita gwenzi rasekuru rinogona kunonoka asi richisvika chete. Imi mukwanzwa gwenzi renyu richinzi rabata, munonzwa sei muzukuru? Ndine zvandinonzwa mumhiri mangu kuti pane zvaiitika, nokuti bota iroro randakati anobika kureva kuti rakatomwiwa nemachinda andakati varonde kwakaenda mota iyi. Saka nhasi ndinoti machinda ada kuzorodzwa. Kana ndichiti machinda kureva kuti igwenzi rangu randinotuma ini rinonoshanda basa iroro. Rinozorodzwa sei? Kusunungurwa kwake ndo kuzorodzwa. Imi munosunungurawo kana masvika padanho ripi pakati pemunhu akabirwa neari kupenga nehama dzake dziripo idzi? Muzukuru wataura zvakanaka. Ini ndine muripo uyu muzukuru-kadzi uyu ndiye akakumbira gwenzi, ndiye anozorodza gwenzi rangu ridzoke mudare. Rinenge rakubva kuno uyo ari kurwara ndozorodza muno mudare. Ndinenge ndichida badza rangu kuno uyu. Kune ari kurwara handina mazorodzero handinoita, uyo asina kuchenura dare rasekuru Gude. Tiri kuzvibvunzisisa kuitira kuti kune vamwe vari kubirwa kunzoku vagara vauya vachiziva mashandiro amunoita uye nemashandiro anoita mishonga yenyu. Rakanaka. Saka muri kuona ndiri kunyanya kubvunza muchandiregerera. Saka zviri kureva kuti iye zvinezvi taakuchienda papi manje, nekuti wakaba ari kupenga, ari kumiririrwa nemunin'ina wake. Panoitwa sei iye zvinezvi kuti vachigona kuunganidza pfuma iyoyo yedare uye zvine kuti muzukuru adzorerwe zvaanoda uyu osunungurwa? Ndezvipi zvaakutanga iye zvinezvi? Right. Rakutanga kumuzukuru-kadzi akadena dare rasekuru
achiti zvinoita here saka nhasi ariona dare ratateguru ramuyambutsa kauya asi ndine randaona ini iyeyuyu nyakugadzirwa negwedzi handina kuona ari munhu kwaye kana ndichiti munhu kwaye kureva kuti ndimabara right mukurarama kwake kunze kwenyaya yemuzukuru anoda kuti azobvunzurudzwa iyeyuyu asunungurwa natateguru ane nyaya dzakawanda wotozvandabve chibvunza kumunin'ina wacho kuti nzwa kuti anobata maneka here kwaanenge ari ikoko ndi avava chete vari kumutsvaga here kana kuti ndariona kare irori rake kuti ane rakawanda raakaita asi nhasi agonekwa nomuzukuru uyu akatsika mudare rino kureva kuti munhu imbavha yemakoko rakanaka iroro ndorandaona ini ishave here sekuru kana kuti kurasika kwevana vemazuva ano zviri pamukomano ishave here riri paari rakatemerwa rakabikirwa doro kana kuti kuhundyire randaona ini ishave chairo rinoda kushandwa futi handoda kutaurwa naye muzukuru uyu kana asunungurwa agadzirwe uyu ane mhuri here mukoma wako iwe naye muzukuru ane mhuri igere zvakanaka here mhuri yake kubva nepapa ane mhuri wanga wanedzana mhuri yezvepanga isisiku rakanaka iroro muzukuru ndatenda alright zvino naye muzukuru makauya kudare kwasekuru muri kunzwa sekuru nyaya yavari kutaura nyaya yekuti gwenzi ravo roda kuzorodzwa moita zvipi zvinezvi imi mune chikwereto futi kunoku sekuru vari kuda chi vada kumapadza ekuti dare ravo rimire zvakanaka ndo chimisikidzo chacho chekuti kana wauya nembavha yacho wabvuma kuti zvishuwa sekuru gwenzi renyu rinoshanda mauya makagadzirira here inini badza rasekuru ndichauya naro kana vachinge vandipa zvangu vandidzosera zvekwangu aiwa badza renyu sekuru ndinokupa ini ndinotitenda sekuru ramakabata ndinokutenda aiwa ndinotenda sekuru makaita basa makaibata saka inini vakandidzosera zvangu inini badza rasekuru aiwa ndinotobhadhara ndakasununguka badza ndikutoya naro imi ndandaenda kuna sekuru imi muda kupiwa nguva yakadini kuti mutsvage mari dziri kudiwa nekuti ndodzamisa zvese manje mukomo yasunungurwe uyo nedare neriri kudawo zvikwereti zviri muno sekutaura kuri kuita achi muzukuru wasekuru sekutaura kwandichaitana namukoma nehama kuti mamiri akaita yangu ndo mamiri akaita iso ndanjimbokumbira mukati wa 3 months techiona tamana pakati achipenga ake 3 months achipenga pandichaziya izvi zvandina mandokwanisa kuita mari but ndotoona kuti mamiri akaita nyaya kuno ndo mamiri akaita izvezvi ndine makogara naye izvezvi aramukona izvezvi ndinotomanya futi kokwana saka kwakutokumbira iro kwerambo achero vakati gore anenge achimbopenga nene badza rasekuru ndinokwanisa kutsvaga asi iye haakufa akasunungura achapenga kusvika amen zvamandipa zvinhu zvavo badza renyu sekuru ndinotsvaga ndinoya naro asi uyu mukomana hamumbofa makamusunungura kusvika vandiripa zvinhu zvavo asekuru ndo kutemawo kwemuzukuru wenyu akatanga kuya kuzokuona iuzvo akabirwa motikari imimiwo munoti kudii mashoko enyu ekupedzisira tichivhara dare irori tichizoridzokera zvekare pamberi apo tichizoona kuti zvakazomira sei rakanaka muzukuru tinotenda sekuru ratema rakanaka nokuti ndakamuudza muzukuru
ndikati iwewe chitseta zana rako mundiro nditume makwenzi ako aite basa, inini ndichagutira kumakwenzi ako kana abata kududzira kuti ivava ndova vazukuru ava ndova anofanirwa kubvisa pfuma yandichadya ini naiyeyu uyu, nokuti uyu kana asina kupihwa uyu ini handirye kaini zvada kamisa vachapinda mudare rino ndo pauchapihwa zvako inini ndichiwanawo zvangu mudare. Aiwa pari kunzi kwasekuru ndakabva ndada kubvunzawo zvangu ndakamirira vazukuru vari kuona ko vari kungobirwa zvinhu vari kudzimba dzavo. Ndeapi mabatsiriro amunoita vanhu vari kubirwa zvinhu zvavo nevanhu vanotora zvavasina kushandira? Right, maitiro andinoita pagwenzi rangu ndinogona kupfumbatisa munhu gwenzi kana kumuti bika bota iroro ranobika ndo rinenge rakakwana, haritsvetwe mumusha, anongoritsveta kunze kwechivanzi muhari. Kana bota iroro ramwiwa kududzira kuti ini ndinenge ndichitotaura naye ndichinzwa kuti ramwiwa here harina here, kana ramwiwa gwenzi rangu rashanda. Ndo mashandiro anoita sekuru Gude. Handina gwenzi randinopisira asi ndinoita rokutuma. Anenge abirwa anofanira kuuya kwamuri pachine nguva yakadini, kuti kuna mwana wakabirwa vari kuti ini ndine gore ndabirwa zvinhu hapana chati chadzoka? Ndakamboedza kune vamwe vakadaro vanoshandirwa here, kuti munongoshandira zvamai manje? Vanoshandirwa nokuti gwenzi rasekuru harimuruke risina kumwa bota iroro ndo rinoronda kune munhu. Inoita seimbwa yechirungu iya, police dog yakatreniwa iya. Saka gwenzi rangu ndo mashandiro arinoita. Handingagone kufumuka zvakanyanya asi shona yangu yandinosanangura ihombe muzukuru. Ndikupanzwa aiwa pakanaka sekuru. Pane zvimwe zvaite zvamuda kutaurira futi vazukuru venyu vari kuona pachivhitivhiti? Ini ndinoti vakabirwa ivavo kana ndakati mazuva 3 vasaure moyo, ndinotsidza inini kuti zvadai ngatarise. Kana bota ramwiwa ngaachiziva kuti zvinhu zvake zvadzoka. Kana risinai ngadzokere mudare. Arikwanisa kudzoka kudare mudare. Totsvaka chikonzero kuti sei risina kumwiwa kana risina kududzira kuti gwenzi harina kufamba iri. Dzoka tiri isimudze gwenzi iri. Pakusafamba chii chimwe chinenge chaitika kuti rigozotadza kubata musungo kana kutotadza kunumwiwa? Right, chinoitika ndechokuti gwenzi rangu ini randinenge ndatuma tine makumbiriro atinoita, nokuti ini ndinokwamukana uyu ndimhofu. Saka tine makumbiriro atinoita kuti gwenzi rori rinoruma. Kuna mhofu ikoko. Ndapanzwa. Zvine chivanhu. Nokuti kana rikaenda rinonobatwako une mhepo. Saka ini ndinotanga ndatumbura mhepo inoita kuti gwenzi rori ritadze kushanda. Alright. Neneketo. Aiwa tinotenda. Aiwa kana pasina zvimwe tinozodzoka tichizonzwa kuti dare rino rakazopedzerana kuti kudii nenyaya yekupenga kwomukomana wayo nekuti vazodzorerwa mari yavo here muchipokora kuti yenyu yadzoka. Rakanaka muzukuru. Tinotenda. Kune vanhu tichipedza pane imimi, kune vanhu vanoti izvoni aiwa mbavha hadzibatike. Imimi yenyu maibata, munoda kudzidzisawo kuti kudii? Haini ndinoti kuvanhu vese vari kunze mbavha inobatwa.
ukabirwa uya kuno kwasekuru Gude idini yangu mbavha ndakaibata ende nhasi uneri kutopenga saka ndikukurudzirawo vari kubirwa kunzoko kuti aiwa sekuru Gude vari kuita zvinogara zvakadaro uyai tibatsirike musarere mbavha uyai mubatsirwe nasekuru Gude ende sekuru ndichikutendai sekuru makaita basa rakanaka muzukuru. Munina ndezvipi zvawadzidza panyaya yemisikanzwa yemukoma wako? Chandatenda chekuti usabire munhu mulife. Ukabira munhu mulife utobirawo munhu ari kutambudzika, munhu ndopaakasiyirwa kuti aone. But iwe kana uchibirawo munhu uda kuti ataramise. But zvamakaita zviri right. Anditika mwamaziva kuti vanhu vazive kuna sekuru Gude anobata mbavha. Anditika but izvezvi chandakukumira kuti mukoma wangu next time andifunda chazviita futi. Mbavha ngadzibatwe. Handimbochengeta mbavha ngadzibatwe. Aiwa tinotenda maita basa. Aiwa tinotenda.